Ndana Muranji handiti? Maranji na na Mawadza ndizvo? Madzawo. Madzawo yes. Wakamangara plandisi ndeawo. Wachimangara awo. Akamangarwa wangani? Takamangarwa tiri 4. Alright. Waimangara ndiani? Ayi. Awo baba waripo pa. Ndiwo amaranji acho. Eh, ndiwo amaranji. Kumangara awa. Eh, eh, atadze nyini. Yeah, Ava ndimai vavo isu tisu hanzvadzi dzacho tiri vatatu. Oh. Eh. All right, vamaranji. Chi chi. Mungangotaura ari wese here akadaro. Kana muno muno Hongu changamire vese vakadaro. Number one mai ange wapi? Mai mai ndini mhuka wendini mai. Mai acho. Eh. Ari kuroya. Hongu changamire. Number 2. Ndini. Ani? Miriam Maranji. Eh. Kuroya. Aiwa, inini ndakaramba kuti mai vafa. Dzidzai. Ani? Dzidzai. Dzidzai Maranji. Dzidzai Maranji. Ndo chigotwe changu. Uyo uyo. Eh, mumwe uri bhuruwayo. Kuti azive kamba yaana yaruzi. Hongu changamire. Rose. Ani? Rosemary Maranji. Makarohwa here? Eh. Eh. Mese muna arume avo. Eh. Arume enyu auye. Eh, tikada nomwe one. Mumwe asara pamba hapana munhu emakudo. Tisu takabva kwaMaungwe kwashe Chiduku. Takatorwa kwaChiduku isu. Ndo kwatinogara kwatakaroorwa. Takatorwa kwaIshe Chiduku. Ndo kwatinogara. Taane mazuva mairi tauya kuno kumirira imwe irori. Tifamba netsoka chirwara. Saka ava ndiani ndiani wenyu? Ndo mukomana mukuru wamhai ava. Ndo hanzvadzi yangu yandinoteedzera. Ndiye mwana wamukomana mukuru wavakabara. Asi muri kuizwa zvimhosva yakupa kubve kuna mai kuti mai munoroya, imi munoroya, avo anoroya, avo anoroya. Munongoita maroyere. Aiwa tichatsana ini ndichatsanangura maroyero acho atinoita muchinzwa. Imimi Eh, taura imimi tizo mati ndianisireni. Miriam. Lembera. Miriam. Eh. Taurai tateererai Miriam ataura aitotaura maroyere etinoita. Aiwa totenda changamire. Taurai. Pamusoro yechangamire. Ivesi vadini. Inini ndakaroorwa kumaungo. Ndaroorwa. Mai vaka iva vakanzi uyai mutore mombe yamai yehumai. Ndobva vauya nemukomana wanonzi Forget. Ndobva vatora ndobva vaenda. Ndobva vazodzoka futi. Zvikanzi tauya. Ndakafamba ndikabata mai kuti ndo vakaisa mushonga pamba pangu urwere hahusi kupera. Urwere hahusi kupera. Saka handei tinotora mai tifambe. Ndikati na handisi kutora mai kunofamba mai vari vekuusha kwavo. Handidi, handiendi apa makumbo angu aitorwadza. Ndobva ndagara. Ndobva tagara zvekutogara zvezvi. Tikangoti pamwe izamu rimwe kurumudzana. Ndobva vadzoka mwedzi watabva. Zvikanzi kuchamama munhu. Kuchamama munhu makaramba kuita. Mai mai vakatora gona pakafa baba. Vakapihwa namaikuru Machuma mukadzi wokukoma wababa. Mai mukadzi wokukoma baba va, in'anga vari kupurazi kumukuni kuZumbare. Saka vakaenda mai ava namaiguru baba vafa vakanopihwa gona kuti izvo maikuru tipei gona zvamunorapa tiundiuraya mwana wangu nekuti murume wangu zvafa ndiye mukomana wani mumba mangu anozodya pfuma yevana vangu vasikana. Saka gona iroro rakapotsa kundiuraya. Ndobva rakunouraya mwana wangu Kingi. Vane mwana wakaita accident. Ndobva rakunouraya mwana wangu Kingi. Saka handei. Ndikati hazvinetsi. Inini handisimuki. Enda unotora hanzvadzi yamai, wonotora machuma akakupa gona ari kupurazi uko. Mofamba. Inini handina chandakashaya pandiri. Ini nemwana wangu akafa ndongoziva kuti nyika yese rufu. Ini handifambi. Asi iwe wakafirwa une guva rakauraya rina mhai vakapiwa gora kumhiro. Ndiwe unotofamba. Takataudzana. Vakaita vakauya kumaungo. Vakaita 4 days. Vachiita kwaipopota pamba pemukwasha wodzokorora pamashopu. Vakauya vakaita tanga Friday. Mukwasha aenda kuHarare kutengesa mombe yake yakanga yamutunga. Zvikaenda kuchiitengesa Friday. Vaiuya vachipopota vachidzoka kunorara pamashopu. Saturday vachidzoka vachipopota kumarara. Saturday pavazouya ndo pavauya murume wangu anga adzoka. Ndobva vakupopota vakupopota. Ini ndobva ndati ini handiendi neni. Zvakunzi hamusati mada kuita itai zvandinoda kuti tipindirane toda kuuraya mai ava. Pamba panoti inini nditore vana vangu vagaripo. Uyu akarambwa nemurume uyu ane vana vakaripo. Vana varipo avati maranje. Ndode kuvadzika vese paende vana vangu. Paite zita ndako iyo zvinhu ndakuchipfeka bhachi rababa vangu. Vagopenga vagopenga ndikati ai ini ndotanga ndaenda kuchechi ndonamata chechi kwaMugodhi. Ndota iwe andiri wati wakafamba plus une n'anga yako. Une n'anga yako yakatopa maigona. Ini ndoenda kuchechi kwangu. Ndobva vamira kusvika Sunday. Kubva Friday kusvika Sunday. Ndobva taenda kuchechi kuyawo. Ndobva tasvika. Ivo vakazorasika vachibva kunzvimbo kwavo kwanorara. Ndobva vazosvika vanhu tatoo muchechi. Tachiita chechi. Ndobva zvanzi ah taona baba vabva nekuku. Nekuti tichiri kuchechi tichiri pachechi tiri kumavirira. Isu tichibva nekumazuva. Zvikanzi baba vane vemava chisutu simukai. Ndobva vasimudzwa. Vakuita kakubvunda. Zvikanzi baba vasa mune shuwa here baba imimi kude kuuraya mai kuti vakauraya mwana wangu. Zvikanzi hongu. Papa kazara muno mauna vanhu. Tine imba yedu takavaka yakaita sechechi yakazara. Zvikanzi hongu vakauraya mwana wangu zviri nane kuti ndivauraye ndiripe kamwe chete ngozi pane kuti ndishaye vana vangu. Vana vangu ndinovada kudarika ava tisu takunongedzwa. Zvikanzi imimi mafundisi imimi muchidzidzisa uyu dzidzisai zvachaizvo chaizvo kwete kudzidzisa zvekuti izvo zvekuti anoramba kuita zvandinoda inini. Ndikati sorry asi ini handiti zvaunoda zvekuti ndinouraya mai newe nekuti ndanga chendakatadzirana navo. Atadaro ndobva tapedza chechi ndobva tisati tapedza chechi ndobva vanzi navaprofita isusu mauya kuganhura rufu pamba penyu rwevana wenyu nematenda mauya kuti muone munhu akadya mwana wenyu tode kukupai munamato. Isusu hatina chatitokupai mumaoko medu apa toti munozviitire pamunozviitira pamba penyu munamato wenyu tokuti ida munoda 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 ndobva vatsanangurwa ndobva vamboramba zvikanzi baba seberai padhuze mhepo iri pamuri yakawandisa mukushandiswa nevanhu vakafa imini ndobva vakubvuta kuse zvikanzi ndatiseberai zvikanzi zvandichakutirayirai kuti munoita rowai apa ndobva vakuramba zvikanzi ndatirowai apa zvandakazvendiri kuti munoita kupi kupamba penyu mega nemhuri yenyu ndobva varamba ndobva vazoti ah ndobva vakunzi nevamwe vakomana pane vechidiki zvikanzi aiwa baba musapenge Chimirai murondedzerwe zvamudzi munonoita hapana chamunopiwa muno. Ndobva vakutaurwa vatsurauriwa. Ndobva zvakunzi aiwa baba ava vabva zero vanokanganwa. Vanyori torai pepa munyore. Vaprofita vachitaura vachinyora, vaprofita vachitaura vachinyora, vachinyora ndobva vapedza. Ndobva zvanzi haa maita yenyu zvadini zvaita. Ndobva vati fambe fambe. Ndofunga panapa nekoko kwatatiri kurwara uko. Ndobva vadzoka. Zvikanzi ndiri kuda munhu. Chii chinonzi chipepa ichi? Ndakafamba ini ndinoziva nyang'anga dzechichawa dzese. Ndakafamba ndikanzi nyora mazita, ndikanyora mazita, akaisa munhu wangu iye akaisa mushonga, aisa mushonga, ndikanzi ndanorovera padombo, vanhu ivo vakasheketa pamba pakuvadi vafe. Asi zvakaramba, zviminamato zvenyu zvandiri, ndikutoda imimi. Apa tachangopedza chechi zuva rakutodai. Ndobva vanhu vechechi vakuti aiwa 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 aiwa. Ndobva tangodzina vechechi aiwa aiwa itai zvavari kudi zvavari kuda. Ndobva tapora pora hedu tapora pora zuva ratouya. Zuva totoenda nhasi ndikati aiwa ini nhasi handiendi. Ndinoenda mangwana nekuti murume wangu ati kana mabva kuchechi munai muchindiudza kuti kwanzi chii. Tozonoti todii. Ndobva tadzoka tese takuya tese takuya tese zvikanzi ivo vaingorora kunzvimbo. Tapa ten of you pari kuradzana nzira yekuti inoenda kunzvimbo ine road inoenda kukwedu isusu inoenda kwasharara. Ndobva vadini zvikanzi ah ndandichigara mudondo handisina mari ndipowo dhora ndinda kunzara. Ndobva ndatora dhora ndainobhadhara chechi ndangoiregedza zvangu ndatotsamwa. Unozoti unogona kungopikawo ndobva ndawakadhura ndozvida ichida izvi neichida izvi nekuti izvo Pane vana vamaiguru vakona vakomana nokuti izvo zviri kufa kwapa kwaita baba maiguru vakabva vafa saka ini ndechida kuti ndirye zvinhu zvenyu imimi nekuti ndakakunhingirikai ndakakuchengetai ndichiita maricho. Ndikati taura ndikupe mabhangi ndakuenda kariya. Taura ndikupe mabhangi ndakuenda kariya. Ndakaita. Tazopera. Ah, tosangana mangwana kunzvimbe tosangana ndikati horaiti. Ini ndikati handiindiko ndobva taenda kumba wato takasvika kumba takazofonwa nemurume zvimwe muri pai kuma 8 tikati takuuya tapadhipi ndobva taenda kumba nemurume wangu uyu ivo ndobva vatenda kwakuenda kunzvimbe kwavo vakasvika pamba ndofunga kuma past 5 kuti ndati zvandakati tisangane muuye kunzvimbe tiinde kubocha tinouraya maya vari kutasa kuti tiri pfuma yenyu tinouraya maya muuye saka ndaona kuti hamuuyi nekuti mweya wamini hamusikuda kuuya kana nevarume venyu hausitoda kuti mubve pamba inini vasvika pamainini avo tiri muraini rimwe chete vakatuva mwana zvikanzi zvanzi nasekuru vatouya usiku uno zvanzi handei ndikati ini handisi kuita ndakapinda mumba ndobva ndatora gemenzi rangu rekuchechi rendandabva ndobva ndapfeka ndobva ndatora enda pachirungu ndobva ndatora badza rangu ndobva ndati ta ndandaudza mwana wangu uyu uyu akatifikirawo ndikati sekuru vakauya vari kuti hanzi tinouraya mai zvikanzi imimi namai nasiri kunzwa kuti maenda mune shuwa yekuda kuti parango garai ah, pendakazoti ndipfeke gemenzi ava vauya ndobva ndati renadi sekuru vaya vauya zvikanzi baba vapei foni zvikanzi handini foni yechi zvikanzi neiyi baba enda padhuze nawo mise foni yepanyawo paraudi ndobva vamakuti vatora foni ndobva vaenda padhuze nawo zvikanzi nekuonawo Endai kuna sekuru hanzvadzi yamai yambuya ndo vakauraya mwana wenyu munotaura nawo ibvai papapo ndipangu ini handiko handipo nini ipapapo handipo ndatotiza ndatodii ndatoenda ndikati ini zvauchataura nawo ini zvauchapisa nei ini handichatodii vasvika zvikanzi atiza atotiza miriam atiza yademuro ichaiye atiza atiza Ini ndikutonamata zvangu ndikati Mwari kana ndichifa ndinofira chokwadi. Ndobva ndapedza kunamata ndobva ndakusakura. Ndikati ha ndobva ndakusakura sakura. Pendakasimudza musoro ndobva ndakaona maute vateera. Zvikanzi zibenzi riya raenda. Zvikanzi tazopedzisira takutaura kuti izvo pfutseke mhani ndowatanga wafirwa. Nyika yese ine makuwa ndobva vafamba kubva panapa kunosvika pagedha. Zvikanzi ndobva wadzoka. Zvikanzi kwangu kukafiwa musauye zvikanzi amahute kure watotiyamura zvikanzi zvikanzi kuno pano pakafiwa ndui zvikanzi usauye kuno kumangu kuno takatokwana ndowafamba ndobva waenda ndobva tagara tagara takutodzora nzungu takutodii musi wechitatu takutanhora nzungu ndobva ndaona avo baba vavauya vanenge ndinokutaura chokwadi baba vakatotyawo kupondwa vane hama dzavo dziri kwagondo vakauya vari vatatu zuva ratodai Zuva ndopaningei ndikati zvikanzi zvikanzi mamhangarirwa zvikanzi naRurai ndikati Rurai handimuzi ini zita ravo kubva chibaro handimbozivi kuti ndoziva kuti anonzi Newben zvikanzi akumhan'arirai mapepa aya ndobva ndati verengai ndandaka ndine matsvino zvangu ndotanaurira nzungu ndobva vaverenga vaverenga vakunyatsonditsanangura vakuta zvikanzi vakashereketa pamba pangu ndikati nhai nhai sekuru chikata noti isusu vabereki vedu vari pano pakatsvakai nhai sekuru chikata Kubva kuMangwe kuya kushereketa. Horaiti ndakashereketa handiti? Ndakashereketa kakushereketa chinonzi kushereketa chii? Zvikanzi kuisa mushonga kuti vanhu vafe nekuti pachechi popo zvakanzi ndanzwa nezvidhoma nemazizi zvichingorira iyo zviti ndikasvika pamba papangu pendakaberekwa ndichidai pandechibaya vasinge ndikubaya netsono nemushonga vai yakanditeya kuti ndife asi zvakaramba ah, ndikati nhai sekuru chikata zvamuri kufambira zvati muri kuzviziva here zvikanzi nyaya yacho handizi ndikati imi handiti aitawo ini ndakuchikutaurirai ndobva ndavarondedzera semarondedzere sandi kuita vakaseka zvikanzi shuwa zamiriro wakayamwa here kuti ndinokuponda mai kuti izvo urye pfuma dzenhingi dzehanzvadzi dzangu nekuti ipapo pavakambe vachida kuuya kutora mombe yamhai vakatopfura pavakatora mombe yeumai vakapfura kuenda nayo kumba kwavo ndikati auchengeti mombe yamhai iwewe Ava vari vapenya ava unotozoipihwa nana sekuru sekuru wacho vari apa hanzvadzi yamai ndo vanokupa mombe vatofa vachiti chichengeta padzine dzawandira zvine zvaitika unotiudza ndobva yakazotorwa zviye zvekurwisa kuenda mapurisa mombe ye ndobva yauya pamba ndobva yagara yagara mombe iyayi haina kuita mazuva ndobva yafa saka inini izvozvo ndo zvandinotaura kuti mapepa kuya kwakaita ndakaramba kuti ndiinde nawo kubocha ndinouraya mai ava ndo zvandakaramba ndo uroyi hwangu hwendakaramba kuti ini uroyi hwangu hwekuti ndiuraye munhu upenyu isusu kuchechi kwedu atidzisi kuuraya munhu ba mungada munyika muno musina machechi kuti uraya mai yako ndo zvandakarambira saka ndakamhangara kuti kuozha kwangu kwa kuti ava vasafa ndopandinogumira. Ndohuroyi hwangu hwacho. Saka imimi imimi hanzvadzi dzenyu idzi Eh, hongu changamire. Akapuwa urume namai avo. Vakati vese vakati ndozvanotondita izvo vese vese handi changamire. Makabarwa mega here imimi? Muna mukomana nokuteera here? Handii. Arume enyu mauya nawo? Nava vakaita hondo yacho vari kuvarishe navo vava varipo pevaizviita zvese zvendataura izvi, avo vanga varipo. Wangu ndio wendati tiri kugara tiri vairi, ndiye akatosara pamba iko kumaungwe kwatinogara. Anoti ng'ombe akati makudo ari hwani kudai. Hamuna kuya nemurume? Handina. Wakauya nemurume ndouya? Uri uyu. Makataurwa here murume? Wakazvizwa here kuti mukundo inotsvike makudo? Vati? Ndobvunza mukundo imi awa makazvizwa here murume wavo? Asi imimi Vaitotaura. wakazvinzwa here kuti muri kuzi ngehanzvadzi yenyu muri kuroya? Vaitotaura. Vaitovepo. Vakatosvika pamba vachitotaura. Vaitosvika pamba vacho pakutaura vachitozudza, vachitozudza, kwete kunzwa. Inemi munoroya here imi? Ndozvindati ndo uroyi hwangu. Aiwa. Inini handitozvizivi kuti kurai wacho kuti totoda kunzwa kwavari, ndo handitoziva maroero acho anditotoita ini, handitozvizivi. Handitave kutaurire zvakadai zvakadai. Ko mai? Mbuya dzeishoma. Pamusoro nhuka nanasekura Mwari. Inini zvandakafundiswa ndibaba angu ngezvekufundisa ananga kurima. Ndibaba angu maviri, Bhanabhasi, baba angu Bhanabhasi. Bhanabhasi waigare masekuru angu Dhaisi, tikaita cha Muziva zvenyu muzivo. Tsanangurai. Ndakafundiswa ndibaba angu Bhanabhasi semurume wechechi. Waiti asikana naakomana makura munarima kuti ana anozobva. Baba angu Bhanabhasi sanga ana angu akakopa, ndakakudza ana angu nemari chonhuka ana angu izvozvo. Mutirika nobvunza kwangu wangu ndaenda inini, akati makaita hemu mai makatiberekera akadzi anorima. Ndikati mondizvo mondizvo mondizvo, munotendawo nemimi maiunganidze mombe, kurima kwemunhu imombewo. Murume weuyu akati mai makaita, akati munotenda ishungwasha, tinotendawo nemimi maitenge makeyo kuti akadzi enyu arime kunga pane mombe kwambanga. Ndanazo kurunhuka arohwa asiri ino handi mwana wangu ba kutaura pamberi paJesu ndikapika nenhuka yakafa maponde, handi mwana wangu ba. Ngekuti inini handizi ku ananga handizi wandakauraya. Ndakachema kingiwo akaisema akokora titi nadhozve akuposa mutazi wamukundo wangu uri muno akunda angu ifono amaikuru angu aizi akafa iwe uchifawo tone kurya. Murume wangu wakati afa, akadzi angu anogara pano, maikuru angu achipo anogara pano, hapana unogare nhaka ana anoona ari bhohera emukadzi mudoko wababa kukurudza handini musha wangu unokangaidzwa ba. Akadzi angu anogara pano kutaura hanzvadzi yavo maisamuel tiri ari namaikuru angu mai emwana wangu. Sabero mutemo chani? Mati? Sabero mutemo chani? Aiwa, sabero mara muningi gudza zuva. Maisamero kudza hanzvadzi murume wangu uya ndiwo anga aripo echiti atete ndarwara ndikafa akadzi angu anogara papi panapa naanavo. Maikuru angu aikwatotorwa zvavo ndiMwari akandokuwarawo nemotika ichiendawo Harare tsaona hairambwi pakubva aparara hawo. Tapuwa nane murume udu naatete vatete ototi maranjeri akadzi ako ane mhosva iyi wakagara pana baba 75 maranje haazi kusiye guhwa, haana guwa. Ukaende mabhuti naakadzi ako 62 haana kupfirwa zvinoita amwe anoti amukomboni amahuri kuti aite Jesu kurabhanabhasi uya tikauya matsvakai mumukoro wangu matsvakai muzukuru ucho hapana takamboite huoho naye mazozi ifa kufira ana angu andaipangire kurima. Chibvunzai kuti hapana chaakarya here. Ndimafana, ishe Mafana. Mafana. Ishe Mafana. Pamafana? Ehundisa. Ndizakuwenyu. Ehundisa. Chamunganasa kuone pana mai wavo chanoroya chii? Ndinotenda changamire kuti yanguva yekuti nditsanangure. Taurai tizwe. Pamusoro changamire. Nhau iya yakati rebei asi ndochipoti ndimuripo. Inini ndima yangu chaiyo chaiyo. Idzo ihama dzangu. Inini ndakura, inini ndakura. Baba vangu vainga nakadzai. Maiguru namainini. Mainini ndo mai vangu. Asi pamusha pamaiguru ndokurirwa nemusikana umwe. Inini ndini mukomana mukuru pamusha. Ndiro pamainini. Zvino baba pavasikana pahata dzangu dziri inhanhatu. Varongomuna vakabereke vana vavo mumusha. Vakomana vese. Zvekuti umwe wacho kana kubva pamapuza arera. Vamwe vacho ngezvekuti vana vaite kubasa basa baba vati akubva wakabva kako gara ubereke mwana. Varongomuna vakabereke zvana zvavo zvirongomuna pamusha. Hezvinei ini ndichiri pamabasa mumabasa. Vana ava voroorwa. Varoorwa vekwamaiguru vekwamaiguru. Ndichiona inini baba vaifambidzana neni munyaya dzezvemusha, munyaya dzezvepfuma makwamba avo. Inini baba vainditume kwakwambo yekuimba huru. Tichipuwe pfuma tichiunze barabara. Hezvinei kwamaingu uku. Mai vaitaura kuti ana baba kwamakutumwa yemuna kwati kurambanisi vanhu. Saka zvichiite kudaro handaisaizoenda. Baba vaichizofambira vega kwakwambawo ngekuzwe mashoko ako kubuda kusvikira baba vorwara vorwara baba ini ndichibva pashi mafana ndiyo vakandikunda pashi mafana through pambo kuti vachani ndoenda karora baba usame kuti vachani sekupinda nakoko hazvo kuti nachigosheni haa tiri pamwe kuchaipo ndo vakatondipinda ndikatobata kunona iyi iwe ishe acha nhau dambudziko iro. Saka zvaikuda baba vakurwara ndoitokoteresa mwana baba kuti ah hona wena mwana hona vana ava vakura mumusha chiito kuti vaende kunana baba avo mangwani muchazoura vana vaya. Ah ndikupa zvakati kuti ndisimudze musoro ndobatya ndopetukawo hangu kumba hezvite. Asi mumasuro ndichiri jaha chakamira ndingatoti tsvakai yese inoziva kuti ndaiziye nhamo yavo ana ndindakasimudza motoziva upenyu hwekare wapinze muchirungu mona kusvikira vazokura vazoroorwa vamwe vachibekere vana papa ndindakasimudza umo iwo watangotorawo wakaita nesutukezi yangu nyowani warume avo ake pakuroorwa kwake. Right, akaroorwa akaroorwa baba achipo here? Baba anga achipo. Chii chakabve kwaari baba achipo? Ah, baba vaichizvinopuwe zvaipuwa inini ndaisingachapindi boma. Vaipuwe zvavaindopuwa vakwambo avo iyo. Chuma chakauya chemunoziva chii? Ng'ombe takatozwa baba ichitaura kuti ng'ombe vakambopuwa. Imi makaroorwa here, makabvisirwe chii? Gore randaroorwa chairo ndakatovataurira mukoma baba vangu vashaika. Ndakazopedzisira kuroorwa 2012 baba vangu vashaika 2002. Ndingati kumashure mbichana ndiri kuenda kwaMutsago semukomana mukuru sekutaura kwavaita maikuru ndobva ati hazvari kuenda kwaMutsago ndodondipipawo tsamba pane nyaya ndoda musha muno maikuti vana vese vari vaungane saka ndoti ufuro chipa mukoma wako chitsamba ndovandaenda ndiri pamwe pavo ndichienda kwaMutsago mukoma zvakamira sei ndobva ndavatsanangurira zvikanzi watiwani makuroi panapa iwo ndakarohwa vakandirova bendekete rese riri zvekuti nanhasi apa moko wagara wakakuvara kare ndichimudoko nanhasi rinongodairira roko iroro kuti kwani makuroi panapa ndimaikuru manje akutaurwa manje ipapa 2010 ndobva vandirova kuti ndichaenda kwandichadini handichaendi nendowe nendowe paudzoke kumba ana mai akati zvadini kana fani pamukoma tsamba iya yamaikuru ndabva ndanzwa waenda chi nemakuroi ndobva zvapfuura gore randazoroorwa 2012 mukoma mukwambo rudo kudini uri rekuuya akauya mukoma ah sorry mutete ndakakurowa paya paya wandiregerera here mutete wandiregerera here sorry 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 wakumbira regero zvakanaka-naka zvikanzi marume ako akauya e akauya negirosa risingaiti ba zvakaryiwa ndiani pamba paya paya ndakabva nebhotoro remukaka basi kudai mukwamba wakaine girosa risingaiti ba mai achapedzi kapu yetii haaryi rice haaryi flour zvakaryiwa ndiani zvakaine mukwamba ndikati mukoma indakabva ndatosimwa mwana dini ndobva saka panashata pacho ngepapi mukoma inga ndakakudaidzwa ndikadini panashata pacho ngepapi maroero andiri kutaura wacho kuroya kwacho ngekupi ndaroya ndadini handitozivi kuti zvinofamba sei zviuro izvozvo. Ndati kuroorwa kwamakaitwa inini makabvisirwe chii? Kuroorwa kwakabviswa kune mari dzekutanga tanga dzendiro dziya dziya Zvekutanga tanga zviya izvi, izvi ngombe zvasati zvabviswa zvo basi. Mombe dzakabviswa here Mombe. pamakaroorwa? Ndingati pandakatanga kuroorwa mombe dzakabviswa dzakabva kwaMutsago. Pechitatu Ngana pakabviswe mbiri. mbiri Eh. dzakabva dzapera. Handisi pakuchajirana kwawo hawo kuti zvakanga zvakamira sei asi dzakabviswa dzandikuziya imbiri. Pandakazopedzisira kuroorwa uko ndakati ndiwo wakazinge wakamirira sababa. Alright. Mbiri pamakazoroorwazve kwakabvei? Kwakanobva mombe dzasati dzabva pa kwakandobvawo dziri mari yekutanga tanga iyayi. Yakazviwa nani? Pakuroorwa iwo ndiwo wakanga waripo kusaziya iwo mukoma ndiwo wakamirira sababa. Mundu wakanga Pane kwasha. amweni here kunze kwaaya? Panyaya yangu inini ndiwo wakanga waripo newakomana wawo. Mombe yakaenda. Handinzwa sekunge muri kuti ndiwakamira sababa. Handiwo ega here mukoma ini? Ndiwe ega. Ndiwo nako nako naana wakomana akanga aripo. Anacho kani? Tiri pano. Imana acho munhu. Isu changamire. Ndimi kuroiwa. Maiwe, vana vapera vana vatinobereka changamire vachino vari vadoko. Anopera kufa. Kupera vana vadoko. Mukoma wakaenda. Kuya kuno kuchangamire tabva kure, handitokunyepera, tabva kure. Kona todaidza mbuya akabereka mai mudare kudai changamire. Tabva kure. Ende kuno kundo kuti doko kupedzisira kuti kana zvakona kuno tapera musha. Ende musha muri kuperwa changamire. Baba enyu wa. Ndo baba edu isu. Iwaya. Ane akadzi angani baba edu? Ane wani, maedu ndo arapayo. Saka muri ane amai umwe chete choko. Eh, ndona mwachaziva. Ndapera musha. Iwo akasikwa doko doko kuda. Akakaendeswa. After 2 weeks, pakadai pasina. Saka tachema kuna Mwari ndozvomotorera baba. Tikasara tiri tega totangire papi. Totazoti baba ati ah akoma andichimuperedza tisise kunyanya yekumadzishe. Ini tawanda kuya kutaura. Saka ndini kutaura. Saka izwai nyaya dziri kutaurika hatitorisai. Tinonge unende pakati nepakati. Imi makaroorwa here? Makaroorwa makabvisirwa. Zvese zvakabviswa mombe ndodziya dzabviswa nokuti vaiti vakaudzwa nemabhachi apa vanga vasati abviswa. Vaiti vakauya vakataurwa kutoti zvakati wanda handozviri kundiurayisa zviri kodzera rufu kwababa vangu kakadii. Saka mukwasha akabva ato Mirai. Mirai bo. Muri kuzvida pfuma yangu iyi munoida here? Handidi. Ngei? Ine ndo yakabata yakabata rufu ruri kudai. Mai Martin, ngonyarara. Imi pfuma yangu iyo pakati uyo makatongana nesuitcase yangu munoida here? Handidi. Regerai ndibvunze. Ini ndisati ndapemiri baba. Ah, mirai ndibvunze. Makororo acho imimi. Changamire. Ah, ndine umwe uyu. Uyu uyu ndiani uyu ndini? Mukuru ndiye mukuru. Akabata muromo. Uyu ndiye mukuru. Pfuma yanacho ndiyo. Handidi. Iyo Handichatokoni kugona izvozvo. mati Handibati pazviro zvavo, handine shungu nazvo. Handikoni atendi vari kuroya. Ah, pane nyaya. Ko iwe, Ah, kuite changamire. ko iwe uri wacho. Ah, zvichaita. Angapera. Ah, Iyo. zvichaita. Amudi. Muri azofa izvi ndizvo. Ndizvo zvo. Pana vasara kumba here? Ah, vasara vadiki veti. Zvazofana fana. Eya. Makaroora here imi? Oh, Yes. Wakaroorera kupi iwe? Inini kuHosbon Dam. Okay, Osborne. Eh. Wakabvisa here pfuma? Eh, hafuma ndinondoita ndichinoti pendaonawo ndichidii. Ndichimbowana baba vechi. Uyo. Ndakaroora changamire. Pfuma makabvisa. Eh, ndakangobvisawo hake chaindofanirwa kuti ndichiwanawo kuti ndakandodaro kuchiona. Uyo. Ya changamire ndakawanda. Paseke kuchitungisa. Paseke makabvisa here pfuma? Ya ndakabvisa zvishoma zvekuenda nekuwana kwedu. Asi ndinodaira kuti Ah, zvishoma makabvisa zvakafanana nini? mombe mbiri. Mombe mbiri. Iyo wakabvisa. Yeah. Mbuya. Saka makatobvisa mombe mbiri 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 hapana akabvise nhatu ba. Misha iyi sewangu changamire uchine makore mairi akatowanda. Chiri kutoamba kutoti wake musha. Asi mwana uyu takabarwa kutanga ndiye akanzi asisi manzi go. Tasati tisina hatina kana mwana. Akada dzichifamba dzinobata iwaya mbuya wangu. Adziwa. Ndizvo ka baba kuti zvotora ngoro yenyu kuti kufamba kunoita mamusha munobata iwona. Hongu zvakare. Pamusoro izvo. Ah, muchachamira ika muchakunguva. Imi muri kutaura kuti vanhu ava vese ava ndihembe dzenyu asi dzinoroya. Hongu chakati. Awa ndimai venyu asi anoroya ndizvo. Hongu chakati. Ndiyo mai akamubara here? Ndivo chaivo. Saka manje mai imimi tinoda kuti tiyabate pamutemo. Muchandipere zvinotsinzvanouya nevatingazvizivisi. Toenda navo pane vanoziva manakiro avo. Nangu sen'anga. Zvakanaka chakanaka. Munoda here kuti kuona n'anga yekuroya kunoti munoita mopemberera kana kuti mobatwa. Mai mwana wenyu vachiri kuuya. Havasi kuzvidzwa. Hanzi Hanzi munoda here kuti tifambe sezvo mukupumha? Kufamba kuripo ngechekuti bvunzai chaakarya iwo uchataura chaakarya iwo pamusoro mhuka nyaya yemombe dzemwana uyu dzakauye mbiri pamutsara yangu yeumai ndinayo kamukono kainga newara akatora akandombotenge tenge mushonga wangu wefodya mai ndozodini hangu ina yakatsva kekurova ngekuti ndozozwa kuti mombe fodya yakarova ndimai aya ndakatorwe mombe aya yakabve kuna Neimwe nzira muri kuti ingaite pfungwa here imi muri mupenyu kuti wakadye mombe yenyu saka zviri kumunetsa ndozvekutaura kuti zvetakarova ngekuti mombe yandakatora yenyu mwakapuwa muri kuti yangu iri mudanga saka muri kuti kurya kwaakaite mombe ndokwaakumushupa here? Ndokwakuti zve mombe yandakatora iya nefodya yacho haizi kuita ino ndaide kosakura here fodya yakaroiwa ngemombe yandakatora iya. Hazvisizvo zvefodya. Uyu uri kuti panyama yake, pamusha wake, pakoro rake muri kumuroya. Tombosiye yefodya yekuzi haizi kuita dai. Asi kune zvimwe zvaari kunongedza kuti izvi neizvi. Uingere hwekuti inini ndife aone kurya pfuma iyi ndourehuri. Imi mama sudoti adye pfuma sei? Inini handirambi banhuka handirambi inini iye ndiyo unototi aka ndikapuwe mari nemwana wake wakateera mukadzi wake asi handisi kuite bundu. Hazi imimi munoda here kuti uyu adye pfuma Iye dzake? yaide kuryiwa ndiyani nhuka yaide kuryiwa ndiyani? Hapana kana hapana nebundu. Batipedze nhau yacho. Imi munoda here imimi kuti mopemberera kuti munoroya muroyi? Kutanga. Munoda. Ini ndinoda nekuti ndakatombomutuka iyeyo. Munoda. Ko mai munoda here kuti mopemberera kana kubatwa kuti munoroya kana kuti hamunodi? Pamusoro nhuka ndiri pendotamudzoke pambana ataura kuti pana ana aripo akabarirwapo ndine mukunda wangu wakafa wakasiyana 6 Ai. Aturikire. Handichadiba ngekuti ndakabara aroi ndichadiba nhuka. Hanzi munoda kufamba here? Kufamba Munoda here kufamba? kufamba? Ndobuda nhuka ndobuda nhuka asi iye nezvaakarya ngaataure futi zvaakadii zvakaita pamusoro pake unozviziya. Asi taikumbira kuti tisati tafamba taiti dai vanga vatora maiguru vakapa ana mai avagona varipo vachidairawo. Mwakurasa nyaya kuende kumweni. Imwimwi ndimuri kumweni. Ndinoda kuti ragonara riri kutaura kuti zvidai. Ah, mai apumha akazvimirira, imi muri kupumha makazvimirira. Taurai yenyu. Etinoda. Eh. Alright. Saka to mari dziripo here inini? Mari iri pano zvakadai. Iripo. Iripo. Yekwako kunoku. Aiwa. Okay, zvakanaka hazvo izvozvo. Zvakanaka izvozvo. Alright. Ko mari mimi munochitounganidzirana zvatiti anhu mandozi munotoibvuma Iripo here mari? Isusu mari hatina. Ayo mukashaya mari anofowe. Hatitorina mari iyo zvizvi tinotorarama nekurima nzungu tichiisa zvinhu kwana kukwezva kumusika tichitotengesa tichitorarama. Hatina iye iye ane shungu nekuti atione ndiye anototipa anotopa mai akadzi. Imimi mai, imimi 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 munonzi Miriam. Ah no. Munenge mune mumwe kumwe kutaura kunenge kunotsira mimi. Aiwa zvembuya. Sorry. Eh. Ah, mukadaro manje mwazi ndimwe mukuru moti ndimwe areketa ndimwe munodziya futi hatitorina mari hatina. Ndikacheme munhu atichamo ndakachema changamire pana atichaonekwa pana 54 inini. Aiwa, izwai mai. Hai, takachema changamire 54 panapa. Mukataura kuchema changamire muri mudare machangamire mai, izwai, izwai ndikutaure, imirai tataure, imirai tataure nyaya yekuti mufambe imwa kuti takachema changamire 54 munochema zvomo changamire muri kuti nyararai mai. Mubvunzo wayo kwemuri imimi mapamba mamuri kutsurwa ngepekuti mwamati mari hatina. Changamire ari kuti gadzirai mari dzekuti mudini mufambe mochenurwa, muri kuti kudini? Kana makachema babangu 54. Ah, mirai. Ah, ah, mirai zvo imimi mbuya munanyarara imi. Changamire ndiwo ari kunotaura. Ndiri zviro kwazvo babangu akabva 54 anga ari mambo. 54. Eh, makauya mukachema izvakashata izvi. Asi hamuna kutongwa zvamukumbokutongwa pamwe. Makambotongwa panini. Atatorasika ndakandochema changamire basi ndichimhanda ndokuti aisikombe ndaitobuda taendeini nekuti ndakachema changamire ndichimhanda 54. Munabatsira ana ana munabatsira mai anopare mhosva muri pana. Muri kuzwa kwaakuenda kotaura. Mai hanzi mari yekufamba yekufamba. Mari yekufamba, gadzirai mari kuti mufambe. Munochenurwa munayo here? Hapana, hapana machangamire, tinochotsva. Endai munotsvaka tokupai zuva rekuuya. Nhuka ndizvo chaizvo. Ndasadainiwa esani. Ndizvo chaizvo. Zvinoenda pamwe pamwepo. Tinochotengesawo zvimafunde nhuka. Zvakanaka, ndo mari. Changamire, ndaingokumbirawo Ndaitokungodzoka hapo. Changamire, kukumbirawo kubvunza nekuzivisa nekuti matare nezvitaurawo pemunhu pedu ndine kupedzisira. Nhau iripo ine kuti hatina makwasi akuitika kwacho taite nekuti usiku igore usiku igore dai asiri Mwari naadzima anochengete mukuru wedu yakafushirwa. Taurai nyaya yemuri kuda chaiyo. Nyaya yedu tiri kuda ngeyekutora kuti hatichabvumi kuti ambodzoka futi kumba. Kana kuri kutume umwe wakotsvake mari ka angatofonera nemafoni mari ishu yatiinawo nekuti kaatsveta hazvizoshamisi tichizodzoke mudare munomutapa mhuri. Mari munayo kwapa? Munayo here mari yekubhadhara? Manzwa here? Mari munayo here yekubaya? Hatina. Hino zvino munoti mukaatsveta moda kuachengeterepi imwe munoti kunge Arume makaba? anoende kotsvaka changamire, arume avo anoende kotsvaka mari dzitsva yatiinawo. Munenge munawo ipi? Tinochengeta kana kwamafana. Amunoti munenge muri kudini? Wakachangamire asi ariwakachangamire. Hatina makoti inotaura kuti munochengete munhu pamusha penyu. Iyai musha. Andaiguresi. Hapana. Matotaura kuti basi inokufamba nawo. Chimira iwo ape mazuva ekuti wakati endai mokwereta teererai uno endai mokwereta muve nemazuva wakati mufambe nehama dzenyu dzese idzi mobatwa mopemberera ndozvinoziva kana abatwa apemberera akapemberera imi munoaripira awa akakwawa kuti akauraya munhu ngaaripise azvizwa here imimi mwese imimi mukabatwa kuti makauraya anhu vanhu makauraya mungamuima Chakamire kundoti handizozopedza hangu kuza. Aiwa mungapedzi panhau yacho muri kuuraiwa muri kuuraiwa. Kana yacho akazototaura iyo maiko akazototaura vai. Maiko acho acho nei? Wakurwara uyu. Ndokuya padhuze sana. Vatsvakai vakatisiya changamire ndabasa kukuwawini. Tatoona changamire. Basa kutsvakai. Kuda kupedzera changamire. Tatoona basa kutsvaka basa kutsvakai. Ndokuvhura village. Nemavillage mashanu mapanda ambire chimwe Asi haasi kudini haasi kuende matsvakei ngei mavhileji rangu zvenyu kuti aone urehwa kumbuka handiti ndikitido ndinoze kuti mure Tsvakai atonguroi bambuya. Magarire zvenekuti mwana wamavire wauraya mwana wama handiti ndizvo here handiti akura anotedya sano ndio chinozive kuti munhu wakachatawo munhu wakaurayawo kwakupuka pamambo pano wakasiya tsvakai naashamusha kunge Sabhuku hatongi basa yadzuroi. unoteere madanho ekuya pamambo kuti anokuyange pano. Mbuya, mbuya, hanzi sabhuku atonge uroyi. Haiwa tapazwa idunhu. Kwakukura. Ah, tatoronga ronga nakomana panapa kutoti yauya tinobhadharira asi mari yedu tozwida. Inozoitwawo. Kana Teereresai. eh Kana abatwa ikweyi mari yacho iyi inozopuwa. Kana akapemberera amupuwi. Saka tiri pa 100 use. Zvamaiti aya zvamaiti wakauya pendiri ndichide kuti rwendo rwekuti hambai touraya mai kwaimbenge kuti maurayire muri kuti waitoti ngatiende newo newo touraya mai. Handida kunopona. Aitibatsirane kuuraya tidye. Ndobva ndakuti munogenda nisei handiti chamuri kuda ipfuma here inini baba vakafa ndapedza kuroorwa vakatovhara nenhongo yembudzi ko ndinonodii zvikanzi unenge uripo. Asi pakunyatsa kukokorodzana kutoti Murume anopopota anopenga uyu hama dzangu warwara hakuna kuromusiri yese vari kumuziya dai kuchiiswa mapurisa kuti vamufe abedzi masendi maiuya muchiseka muno zvaakanosiya bhuromusiri unomira musoro kakaitwa zvakaoma. Ndinhangu tegungano rekukokorodzana pakuti hambai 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 pamba kamira sei mataura zvakazvo. Ndaende kumbobvunzawo mhuka, kumbobvunzawo mhuka. Ndaende kunze pagiya raana ataura kuti mune ana akati pwepwepwe. Murume wangu ziyanai, zita racho ndiziyanai, rechichechi ndiWilibert. Wakati atete maisamero ndafa inini mune azukuru ari muno asati abvise pfuma handisi kuone mukwambo munoba anogara pano kutaura pamberi pacheso ndingapika nababa angu akati azofuti nhatu kuwere ndiparati wane murume wangu mo ngatopete mushangane kujeri une kuhemero kuti handisi kurova naye ifome muma uyu murume wangu akati ati munogara pano noti uyu Vakwana. kundira kundipomehai Hazvina ndaa kana mukapare mhosva yekuuraya kana yekuroya kanyanya kumwana akazoti munoroya kana mukabatwa unouri chinenge chiitika naye. Saka alright mari yapano yako panodikanwe 20 yekufamba nechikafu chidikisi unenge akamirira ini ndichienda kwese kwese. Saka matokwenda rini mangwana nhasi? Zvaitoda nhasi kana kutodobiwa. Nhasi zuva rako zuva rako iro nhasi hazvingachaiti timuite nhasi kuti munoda mune mota here? Mune mota here? Takazvinze mukwa. Tiri kubvunza kuti mune mota here? Changamire taikumbirawo kuzwa kuti hamuna were mudhuzo wamo. Ah, mota dzakaungana pa junction apa. Vanobatsira vemudhuzo havo. N'anga. Eh, kuti vaprofita vemudhuzo havo. Hatidi n'anga dzemunopa dzinonyepa. Ngo dzinenge dzichizwe kuhwa kudai famba kumasoko. Tinoambire pawengezi apo. Saka titode moto. Imi munaziva kuti matingatifambi. Imi munobhadhare moto iyoyo. Mari yeiyoyo. Mota dziri pajunction apa. Asi zvekuti titi nhasi ngaendi indai zuva parari pa zvaingangonaka tange tiende padhuze asi pawengezi kutangeri pawengezi hapana. Kufamba kachero nguva asi tanga tichikumbira kuti ise kuti tisafambe navo tega nekuti gore rapera vakomana vari four vakatomboya muna August vakatoita kunga vanhu vari kubva kwedu ivo vatendera paraini pese vachafonora kuti mbuya mbuya varipo here raki racho mbuya kungaenda panogadzirwa makuva kupurazi Mbuya, ndinoziva zvese sangatididzire nyanga dzedu. Zvasi zvekuti n'anga vakomana vakatosvika pamba tsvaga mbuya kuda kutotema mbuya raki racho mbuya vakomana avo vakauya four vakomana tangoti senyaya takato vari four vakatouya kutowana wana kandiro kwamanhanga vairi vakati ndo kwamaranje asi vese vanga vari kwamaranje vana vava saka kufamba navatega ka hatitombokwanisi nekuti mweya waina hatitozivi. Ane mweya tsvina. Musati kuva munotamba. Mweya tsvina chaiwo kuti handi kumunda ndo nyaya dzacho vatichangamira. Izwai mati muri matwana avaona ruhou asi awaza kwendi ngatichifamba inoita mubva kamwe uyo mukufu zvakanaka. Inini handini munobvisa mari, anobvisa mari ndiwewa nekuti modini moonekwa kuti muri kunyeperwa here kana kuti munoroyawo zviro kwazvo handiti zviro zvichabvei hakuna zvaanomboita ba uyezve hakuendi munhu unoba atoona kuti zvinhu zvinode kutoenda anhu ai mapurisa mai kuti mataura kuti awanoite musingi awani mapurisa ari pana ane chinhu hapana unonga andoite zvenhando kana kubatanidza anhu ai kusunga mapurisa ari pane pane cheni pano tafambe zvekuti ndikozwe kushata kwenyini iwo ichizwa opemberera imwe izwa kupemberera kwenyu handiti hazvina musindo ba hazvina hohoho ba kana vakuzoite hohoho havatotoone isusu.